Amai Mugadzi, baba vasarirwa nenguva shomanana kana kuti mahours mashomanana kuti vave vachisangana zvakare nemhuri yenyu. Muri kunzwa sei? Ndikunzwa kufara. Nguva yanga yarebesa saka ndikufara kuti vangu. Pavanga vasipa baba upenyu hwanga hwakamira sei? Zvinhu zvaisina kumira zvakanaka. Zvinhu zvinonetsa kuti munhu kana ari parendo wanarega achiona nekuti mhuri yakamira sei. Zvakaoma. Zvinokoda kuti munge pamwe chete mhuri tu. Tingati baba munhu ari kunyanyozikanwa nekupinda munyaya dzezvematongerwo enyika. Inova nyaya yazita kuti vange vanogara mujeri kwemazuva aya. Kana vadzoka mashoko amuda kuvaudza ndeyekuti chii? Chekutanga kungoagamuchira kunhu kuti pamwe chete semhuri. Mashoko atingakuudza ndekuti ibasa rawo ravari kuita zvakakira zvatingakona kuita, asi izvi zvinongorwadza kunge kuti mumwe asipo.